Handisimbuya vako ini. Iwe ndati handisimbuya vako chi. Kukanaka here nai mbuya. Mbuya mufanidzo kuti makatsamwiraiwo matakadya kare enyaya yakaitika kare. Matakadya kare enyaya yakaitika zuru. Usati kwai matakadya kare tatadya kare nguva iyo iri nyaya yazuru yakandiporongera. Brati shit. Mai Loki. Ukataura kuti mai kwangu ndowakusarigwa ndiwo wezvakanaka. Hati maramwe here mbuya? Ndina kuramwa. Mbuya ndakudzai. Pardon my manners. Ingo. V11 ndinaro rinopisa. Mukuzvinzwa? Zvekutoti mangwanani chaiwo ndohana nichida kuya kwamhuri. Ino mhepo dzacho masumukira dzaita ndako. Foni yakubwa ikaparara windscreen. Phone ayo haina windscreen, ne touch screen. Asi ndoreva kuti ndanchida kuya ne phone iyo ndo mune nyaya. Phone yaparara windscreen. Orait panisiri kuhwisa ndipo kuti saka wauya nei nokuti nyaya yaka iri mufone phone yako yakafa. Wachifana kurapisa phone izvi. Wouya kwandiri nyaya yako yabatana ndionese zviri ku make sense. Kwamai kwangu. Mai Loki. Mai Loki. Asi, vane zvinhu zvakawanda unoita TikTok here? Ndachida kutomboizama. Handitika zvese zviriko, saka nyaya yawati unayi. Mbuya ngatiregei kupedza nguva, handei kumba tinotora foni. Uri sure? Tinotora tatonakigwa. Irimo imomo mbuya, ndozviziva. Imo. Ndakukoshwa kuti ndakaisa kupi chaiko chaiko. iCloud. Mai Loki ukandiitira sewakamedzi benzi ndokubhononja unozviona. Mbuya, utevere kumba nemari yangu yosaenda kugadzirira foni iyi. Kumasomushuku unovava.